Panguva ino VP Constantino Chiwenga has been awarded achinzi he is the people's person, achinzi VP Constantino Chiwenga he must be supported. Noda kuti zvaari kuita panguva ino zvekusapota our own constitution ndo zvingafaniri zvichiya panguva ino zvichiparidwa naeveryone munyika yeZimbabwe rallying behind him achimusapota pane zvaari kuita. Ndisandapinda mashoko ari kuda panguva ino vanhu vachiti he is the principal, he is our next president. Panguva ino ari kuonekwa kuti mashoko ari kuuya panguva ino achisvota pamwe chete aiwa nekugodora zvikananda. Noti bo subscribe or like on the bell icon. Isaac Makomichi anoposta this picture ramuri kuona raVP Constantino Chiwenga rakanzi the people's person oisa mahearts neflag yeZimbabwe. Panapa anobuda nyaya achiti the principal, he protected the constitution, is fighting corruption and he is advocating for equality. He doesn't attack his critics and opponents and he loves the people. Ndo mashoko anobuda nyuka panguva ino naIsaac Makomichi achisapota VP Constantino Chiwenga achiti by the way chimboonai magood works ari kuitwa naGeneral. Yes, panguva ino VP Constantino Chiwenga anosoredzwa and the likes. Panguva ino tono VP Constantino Chiwenga dzimwe nguva anomboeliminatewa pane mamwe mameetings, dzimwe nguva haatomboendi, but panguva ino ari kuonekwa kunzi kufaita kwari kuita corruption achiadvocata for equality kuri kunyatso kuonekwa kunzi kuri instrumental. And panguva ino haamboataki macritics ake, even maopponents anoda vagara munyika yeZimbabwe nekuuya panguva ino achiva achisapota constitution inozivikanwa kunzi inoinstilla marights nekodzero dzevanhu munyika yeZimbabwe. Muridze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi chiri kuuya chiimbresa VP Constantino Chiwenga vachinzi aiwa VP must be supported, noda kuti ari kuadvocata for the people's rights and he is the people's person. Don't subscribe or like, button on the bell icon.